Magadi. Should we say it's been a while, but anyways, nyandi kutaura ndeedzimwe tsaona dzandakambopinda nadzo inini, but yakarerekera mostly kuvakadzi because ndokwandonyanyofarira madisappointments nezvimwe zvinhu zvaunongodzidzawo zvinofambira miri yevakadzi. I'm quite sure a lot of you guys know kuti kune place inonzi Zimbabwe Population Services, kana kuti Population Services Zimbabwe. Kunoitwa kurapwa vakadzi, masiki, kubiswa nhumbu, kudzidziswa zvesexi kana chichi zvangosiyana siyana. Kunorapwa zvinhu zvakawanda wanda. Kunodistributwa futhi even macondoms. Maraini kwedu tinayo population services muna 3rd Avenue ndogara muna 2nd Avenue kumbari. Saka experience yangu inini it's over like maybe 20-25 years experience yangu ni vakadzi nyaya yema-contraceptives. At one time, Mskana tukutoita tukutodana na bobo chichi. Ndikuona paroko pake waona pane chi? Pangori nemalines ndakati kuchirwe icho. Zvakanzi Jadell chichi hai ndezve kupreventa pregnancy. Ndakati inowanziswa kuleft zvoto wakafila so unofila like kuti munhu akaiswa kana kutsono chichi. Ndakamuti zvinoshanda sei? Zvakanzi ndotenda kama inongoita kuti ndisaite nhumbu watinati kana ndaita bonde. Ndati apo saka unongonozoziva kuti hapana chamuri kuita, ingori muri ngodanana but hapana chinobuda. Hapana result inobuda ipapo, except ma-sexually transmitted disease. Ndo chinhu chinongobuda ipapo because uyu anenge atokuratidza kuti vasikana venyoro vanoda ekedero. Ndo inini personally, the minute yandinongoona musikana ane Jadell uyai inowanzoiswa ku-left side of the hand. Even achizviti musikana ndotoona kunge atori loose kwandiri personally. That's my personal experience. Vamwe vasikana vanozviitira kuti vanenge vasade kuita vana, anenge atone vana vake saka anenge achida zvekufara vanenge vane 2, 3, 4 maboyfriends. Saka wangu anga ndinaye anga akapinda muproblem kuti aingoenda kumwedzi like pese like munhu anotaura ndiri kumwedzi bhori kumwedzi kauma period uchapedza rini? Aiwa 3-4 days ndowanzoita 7 days hapo kungodai ungobhoga mukati shamwari unobuda une ropa kuchii? Dzaiwa ainenge iJadell saka ndofunga ina hazvina kunyatsiswa bobo chakazoti vane ma-reasons ese. These people can write a book nema-reasons avanokupa because kana iri normal, kana ukanyatsoiswa ichinyatsokubvuma chaizvo vamwe vasikana vanotaura kuti unoenda kuperiod kwako time chaichai ma3 days to 7 days, but kana yazokuramba manje unenge uchienda muperiod anytime. Ufanira wakazostresswa zvako usikaspoilwe nemukomana wako achisenza Monday to Friday, every weekend musikana anenge ari kuperiod. Saka most guys they don't even understand kuti every time pandoti ndikuda beans unongoti ndiri kuperiod zvinofamba sei? But the minute yaunomuspoila musikana kana umupati mari anobva ataura kuti handiko kuperiod. You know what I mean? That's one thing. But anyways, popazo yaDepo. Depo inobayiwa
and it lasts for 3 months in your system. But kana zvaramba 3 months idzodzo musikana wako kana mukadzi wako anobleeda daily kuita kunge uya munhu abisa nhumbu zvaizva zvekubisa nhumbu mabagdoor zvokuti unongoramba wachingobleeda. Saka most of these girls vanozonyeba kuti nhumbu yakabva saka ndiri kuenda through macomplications chichichi, but anenge abayiwa depo vamwe vacho isikapindirana nemiri wake. But kana ichipindirana nemiri wake 3 months haatomboenda mwedzi, of which ini ndinofarira ubonde, saka ndokubasa kwangu ikoko. Saka ukaita 3 months usikaende kumwedzi ndiripo zvangu because ndoenda kuZimbabwe for like almost 3 months nenditori pahappy Hwezha. But macontracectives ende zvinhu zvekutokwadza vasikana vakawanda because isusu in as a man vasikana vanofunga kuti I'm selfish. Aiwa unenge uchidawo kuti kana paunenge wadaiwo wadana nemunhu unenge uchidawo kakaresult kamwana kana kachichichi. But inondibowa manje iloop inoiswa mukati. Loop kuno kuCanada tunoita IUD. Haina hormonal effects. Mukadzi anogona kuiswa iyo and it lasts for 10 to 12 years. Aite nhumbu. And amuna chemical inopinda mumiri wemukadzi paloop. So it's loopy IUD is now the most common kuvakadzi, but most men manje havasi kuziva kuti even mukadzi wake atori nayo. Anofiririra achiti pari kudiwa mwana because tichaona kana kuti Mary akudawo wekutamba naye, but mukadzi anenge achiona kuti nesituation iripo pamba panapa hasati zvakuita whatever mareasons. Vakadzi vane mareasons akawanda ekuti vanenge vachifurirana makitchen party ikoko vachitaurirana izvozvo kuti ndine lupu, ndine Jadell, ndine Depo, zvangu zviri kuita, ndine vakomana vangu 4-5 years, hapana anomboziva chii chiri kuitika. But kana zvakatadza manje zvakaramba manje, especially nana Depo nana Jadell, zvokuti musikana anenge achingobleeda kana zve 2 months kana zve 2 weeks, period yake inenge yakurasa, angoenda mwedzi pese pese. Wakamukwira sini rako rinobuda rine ropa. One time I actually messed up my t-shirt, because pane zvimwe zvinhu zvekuti muri paimwe vibration waona kuti hamusi pasituation yekuti muri mumba kudai sokuti tonzi Germany asi mamuchitamba fight here, mamudzirira fight. Ndikati maya saka taisai t-shirt yenyu Germany. Ndikati chii futi, ndikati boring on saka dzakazara ropa Germany. Kudai so dhaza so t-shirt yese yakazara ropa. Ndakati unotsachinatsoshaya kuti ropa racho rabva kupi, kuzogaya kuti okay ndambokotamisa munhu kuseru aiziva. Saka vamwe vasikana vanenge vachitozviita vachitoziva futi kuti ired robot. Ndakatomboboga mared robots kutopinda ndichiziva zvangu kuti nditori red robot, because munhu anenge akukujairira kuti pese pese aringoti asha ndiri mwedzi apa uri kumuspoila, uri kumupa yese yaari kuda, uri kumuitira yese yaari kuda. Pese pawadaiwa 2 weeks
Mfanza hasanda pedza hansanda sei. Sama relationships akawanda ari kufela nenyaya yezvana Jadell na Depo na loop. Ma marriages anopera ne loop. Because murume akazozviziya kuti une loop mukati after 5-6 years. Mahwana anokuitira because loop ine kachihure kainako so because it's 99% effective. Kana yakanyatsa kukubvuma chaiyo, it's 99% effective. Saka munhu anenge achinyatsotaura kuti haini ndiri wenyoro, ndiri wesini, ndotoda yekedero. Paanenge achienda anenge achiita anenge achiziva kuti ari safe chinozongoita kuti zvikanganisire ma-STDs zvirwere zvinowanika pabonde izvi. But otherwise kupregnancy hakuna chakadaro. Ofichi ma-STDs hakusisina kamazuva. Wakada kunyatsozvitarisa hakuna munhu ari kumbotaura kuti ane gonorrhea, ane drop, ane kana kuti mawatsi, ane chichi. But kudhara kwedu isusu panga panana abhudhula madhokta nana Mombeshora tatonosangana ikoko kuti kundiipewo nayo jamani. Kuti kutaura kuti jamani yanga yoda kutodona ningi blambe yanga kutoenda. Ona baba ningi zvairi. You know? Ende Vasikana ofuti vaitawo futi muchisangana imomo kana Mombeshora pakomulazi pai. But my manje rabawa manje rachechi futi anyways. Pakamboitwa pa-Aries pakuitwa chechi. Kana wanyanyoenda paMombeshora pai wazoti kwa Mombeshora kuite ndakuenda kumagaba kwa Abdullah kumiindia unorapirwa kumiindia. Ndokuma waita lucky ka wakangobatwa iri siki because inogona ngopinda uri mukondombera zvo zvangovharana wakutongopinda pachirongwa. So ndo nyaya yacho iripo yekuti vakadzi vakawanda vari kushandisa zvinhu izvi zvisina kana consultation sometimes kuma-boyfriends avo kana kuti kuma-partners avo kana kumurume wacho. Varume vazhinji vari kushandisirwa loop nevakadzi vavo without them knowing. Because loop inonyatsoshanda basa rayo chaicho. Ende vashoma vanoziziya kuti pakaiswa loop. Kana akaguma loop mukati musikana mukadzi kuti uri kuguma chibereko achinyeberwa. Wakuguma chibereko ndotorwadzisa. Most guys wakanyatsopinda chaipo deep. I don't even to go deep. Style yaunopinda nayo unoiguma loop. Unoiguma. But sometimes you know where you could do. You know? Because G-spot is like less than half an inch. Mukadzi. Kuti mukadzi azotunda is less than half an inch. Saka zvokungopinda ngozvo gopom hazviri kuti mukadzi achatunda. G-spot ndinofanira kutambwa naye chaizvo. Ndo kanofanira kurohwa ikako kasini ikako. But kana munhu ane loop manje ka munhu anogona kachinakirwa loop iyo inoswedera kunze so indira kana kakupushirwa kunze so zvokuti iwe unoiguma. Varume vazhinji vanoiguma but vamwe vacho they choose to be quiet. Ipapa uchatonzwa mumwe munhu achitaura kuti but pane something chandinofila mukati memukadzi wangu. But wakabvunza mukadzi anoti hachibereko chaunga uchiguma. But shacho ndandikufila mukati haisi nyama sha. Nyama iri soft. Haifanira kunge yakaomarara. Loop yakaomarara. Chinenge chipranga. Aziya. So loop kazhinji kacho munhu aende kumwedzi.
waona mukadzi wako kazhinji kacho asikanyatsoenda kumwedzi zvezvekudaro zvezve wada ingomustadoni vazhinji vacho havaende kumwedzi vazhinji vacho kana inyatsovabvuma chaivo vamwe vakaenda mwedzi vanoenda mwedzi very heavy depo ndo ine ma1 pane dzese depo ndo yakakuramba chaizvo 3 months uri uchienda mwedzi haapana lavu unongomirira kuti zvipere nejadell zvimatsoni izvi zvima5 years zvima3 years but apana mazuva ano you have to be very careful kuti kana uchidhila nevasikana unotogona kutosvika kana 30-40 years usina mwana bata maoko yawa wotsvaga tsono idzodzo idzi try kungochinja kaskiri kako kekuita bonde nemusikana wako kana nemukadzi wako woona kuti aiwa tatonamana kapanapa zvemwedzi wese munhu haana kuenda kumwedzi zvinhu zvisiri normal kuti mwedzi wese pamwe muri kutamba mutambo daily at least ka1 kana ka2 pazuva but munhu haana mubvira aenda kumwedzi ubva wotopinda mu5 weeks 6 weeks munhu haana kuenda kumwedzi ndo mafirst sign kuona kuziva kuti pane depo kana pane loop saka hapana munhu aite nhumbu kunyeba ikoko zvakawandira kuchihure ikoko but kune vasikana chaivo vatori straight forward vari kuita izvozvo kobva kwauya isusu Zimbabwe tovati morning after pills musikana wako wakarara naye nhasi mangwana acho kuseni hameno zvinofambawo sei anokanda nhingi morning after pills cycle yake inochinja unogona kuti waita nhasi after about 3-4 days mada kuita anenge aenda kuperiod sikanzwisisiki saka even vasikana vacho vazhinji vacho havazviunderstand vanozviita vasikasina kufunga but inini ndakurisa mune zvinhu zvacho zvokuti ndo zvimwe mamasigns andinge ndichingotarisa kuti uyu anenge ari padepo uyu anenge ari pajadell uyu ane lupu chichi because wakangodhila nemunhu zve3 weeks 4 weeks kana ane lupu unoibata kana ane jadell unoibata even depo 5-6 weeks kana achirama morning after pills unozvibata because anogona every 2 weeks anogona kuenda mwedzi pamwedzi pa1 month anoenda mwedzi kana ka2 angoita kastress kengoshaya kana tumari so wangomutaura kuti handina mari handina chichichi zvinomuona so unzwanza handitori mwedzi kuti ndeipiwa uri kuite zvinomowo izvi utobvunza boys dzako urikubhaizwe chichichi mahura chichi aiwa sha mukadzi anenge atoraya kuzviprotecta waiziya because unwanted pregnancy mazuva ano vapfanha vacho havana mari kavaurwa nemanhingi nezvinodhaka and nzara iriko futi muarea haisi kutamba nayo ka unoita mwana wacho unomupei but inini zvangu ndikutodawo mwana but hopefully ndichamuita zvangu yes and makore achawandisa ndofa nevana 2 hazviite saka nyaya yacho yanga iripo yevakadzi venya nevasikana venyu vanesa Jadell nedepo neiud yamunoti loop unoona masigns kuti period yake dzidza mukadzi wako uona kuti anodei vakadzi vazhinji vanoda kuspoilwa havanozvibvisa
wakamuspoila chaiwo, wakamuratidza love chaichaika, zvinobva zvese izvo. But isusu tiri mafly by night, katinongopfuura todzoka kucanada kuno. Saka munhu anokutaurira saka iwo wakadzokera kucanada ndozosara ichichi, saka haibviswe. Ndo nyaya yacho iripo iyoyo. But haina, handisina basa nazvo mazuva ano. Even akataura kuti uri kumwedzana chii, anopinda red light, red robot ndopinda, because I've been in situations over the past 20 years, 25 years, dzekuti munhu anonyatso kukusiya uchimupinza paposition yekuti panofanira kuitwa bonde, ubva kutaura ndiri kumwedza aiwa cha kwese kwatabva kwadi kunditaura tiri kuku, handinokwachisa zvangandida kuita. Saka red robot tinopinda, hatopinda zvakanaka, inini ndinopinda. Saka usatembe kuti kana uri kumwedza handipinde ka anenge atori mawambi. But zvimatsono takazviona izvi zvanana Depo. Depo ndaiandisikazivi kuti yakaita sei, but loop ndakaifila kakawandisa. Unotozongonyarara pane vamwe vacho because unenge usikadhile nawe uite serious level. But unodhila naye serious level, anotopedzera atobvuma kuti aona kashaka. Inini mai manje nditori nevana vangu, saka kuti ndiite mumwe mwana zvinhu zvakatooma, hapana chandokwanisa kuita. Saka I'm protecting myself kuti ndisaite nhumbu. Ndinongotyira varume vari kunzoko vasikazivi kuti vakadzi vava nazvo. Ina handina mukadzi, handiri. Saka boys dzangu, mutarisirawo izvozvo. Ende vakadziwo futi try kungotaurirawo varume enyu kuti haona kashaka. Ini nditori pabirth control yakadai. Kana usitiriwe morning after pills. Kasituation katapinda apa ngatigare tatenga mapills mupharmacy, zvinoita dhora ka kuZimbabwe, $1 kazvinhu zvezvi. Dhora pondo mupharmacy. Ende mapharmacy azara manje kuZimbabwe, especially kumbari mapharmacy pese kune 24 hour. Student kuGomlas kune 2. Ukaenda kumusika kune imwe futi pharmacy. Ukaenda kuHighfield Junction kumaindustry kune pharmacy. Une kamotika zvako unongodriver zvako toti zvako, ungonomira paipa, ungodaidzira tipe morning after pill, pondo yako watopiwa nakutonakirwa nawo Wedzera. Anyways, thanks here. But red robot ndopinda. Selasai.